muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka kutaura kwandiri kutoita iko zvinezvi pabhodha pakatozara. maZimbabweans vangachida kupinda muSouth Africa munongoziva skiri redu pachezimba tichida kupinda mujoza vazhinji vedu tisina mapepa akakwana nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyanawo zvokuti passport kupinda nayo mujoza is like waste time boss. Kana usina permit inongosvika ungopiwa 30 days inenge yakutokustressa uri ikoko. Saka maskillful edu atinongojaira kungoita kuti mujoza tinongopinda kunge tiri padheni zvongofana ngo ndiri kuenda pachipinga apa ndiri kuenda panhingirikini pabocha apa ndiri kuenda kana pavic falls apa kana kuti ndiri kuenda pabulawayo apa tine tichingopinda tiri zvatinongojaira kungoita munyika medu ndomapindiro atinongoita pajoza apa. But nhasi situation iri papa inomira mushe vari kuvhara kuti hapana vanhu vari kupinda neborder management crew yakaiswa security yenyowani nepabhodha ndiri kurambidza vanhu kupinda ipapa kutotaura kwandikutoita vanhu vakazara vamwe hamene kuti vachaita zvekuprotesta kana kuti asei nekuti 2 minutes bhodha ranga ratozara kuvharira chaiko chaiko vatotaura kuti kueaster ineinga kana usina madocuments akakwana usina proper madocuments ako ari proper hausi kuzopinda muSouth Africa. Ndo situation iri kuitika iko zvinezvi kutaura kwandiri kutoita pabhodha iko zvinezvi chakatochaya vanhu vakatozara. Muri yeZimbabwe munoziva kuti paKulian TV tinoona nemaupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika. Kana usingo watanga kusvika pana peri first time yako gara walike usubscribe because ndicharamba ndichikuudzai kuti chichazoitika vanhu vaya zvapimira papi nyaya iya yapapi iri kuitika pabhodha. Thank you.